rip troops. General Osonyo, Bossy Crimad again. My God, Ras movement. Chine put it in the year that's how we lunch. Tipe kuno piti miri can't kill. And not the car jumps or it mere saka. There was a miss on my God. From a distance, my God. From a distance, my kinga chiti sheta ropa. From a distance, so we dance. From a distance, my God. From a distance, my kinga chiti sheta ropa. From a distance. Amanokaya chipakingete kutipisa pane kudu vari kuuya voda vondimisa vazvikete kuti ngirotsi dzinondibisa ndovapetera namwari nini ndovamisa pamangoma ndiri kumira semukono chitovaudza ndiri kujunga pfuura tsono okrimati ndawachisa kupfuura omo anopikisa izvisawira nzipaidemo. From a distance, my God. From a distance, my kinga chiti sheta ropa. From a distance, so we dance. From a distance, my God. From a distance, my kinga chiti sheta ropa. From a distance. Zvinhu zvedu zvakufamba zviri shuto Jupiter kuMars nekuPluto makadhi ndisu chete tauya isu takakakata mangoma semasoja amaputo isusu takaimba kuti gaya pageto ona zvinhu zvakufaya ndina Crimad busy warrior kongidi G-Tech firebossy. From a distance, my God. From a distance, my kinga chiti sheta ropa. From a distance, so we dance. From a distance, my God. From a distance, my kinga chiti sheta ropa. From a distance. Amanokaya chipakingete kutipisa pane kudu vari kuuya voda vondimisa vazvikete kuti ngirotsi dzinondibisa ndovapetera namwari nini ndovamisa pamangoma ndiri kumira semukono chitovaudza ndiri kujunga pfuura tsono okrimati ndawachisa kupfuura omo anopikisa izvisawira nzipaidemo. Ndiri kusimbisa makati, ndiri kusimbisa makati. Yaman, when it's a Crimad king and I say a Crimad on the microphone, send that surveillance music, pro them and things like that. And Shikiro Kuru Remangoma. Let me better fly like Concourse. Makati. Buddha.